There are some developments which are surfacing panguva ino kuchionekwa kunzi the travel yakaitwa naPresident E.D. Mnangagwa from Zimbabwe to Belarus yakanga iri unknown, isikazikanwe nevanhu. Panguva ino yodzoka chireza maspeculations. Panguva ino kuri kwanzi munyika yeZimbabwe there are a series of the deaths retired civilian generals. Chitiko chiri kushamisa even ne all those varimo mu the ZVAITWA. Zvadapera mashuva anobuda panguva ino vatiri kuona kuti vakomana veUnder 2030 vari kuuya vachiexposa some of the suspected reasons why he left Zimbabwe unannounced. It was subscribe or like on the bell icon. Chikora zvakanaka anobuda nyora achiti ambotsa this picture with the Belarusian leaders. Kubuda nyora achiti, we are at a critical moment. I've received a reliable information that ED importing various poisonous substances intended to eliminate military generals, opposition figures, and VP Chiwenga. My mysterious deaths and staged accidents lie ahead. ED must stop these assassinations. Ndoma developments are yatoko panapa nachikura zvakanaka swa muri kuona pahendo yake iyo achataura chiti these are substances which are meant to destroy those figures I mentioned once by military generals, opposition figures, and VP concerned Chiwenga also. Zviri kuitika at a time atiri kuona kuti Zimbabwe is in a constitutional crisis, and tiri kuona kuti zviganandas they are trying to push kuti these constitutional changes akwanise kupasa through, and after they pass ipapo ndo pamuchaona the drastic fall yema institutions achiscrapiwa their power and power being centralized to one individual. Ndoma developments aripo panguva ine muri Zimbabwe. We do not know how this is going to end, but we just know that Zimbabwe is in a crisis. Nakomesa kushemedza mafunguro enyu muri kudipa pamusoro pechiriko ichi. Tudze mafunguro enyu, subscribe or like, click on the bell icon.